paketo unogara Mareni munomu? Ndo mandinogara. Apo wakamirira makomba? Ndombopinda mutauni. Mara ndaita dambudziko ina ndobva kuGuruwe. WokuGuruwe? Ndaita kaproblem rokuti anditozivi kuti kunohwa kuchi ndakubereka pakombi saka afuna kunge bhapera munhu. Sama muchidobatsirwa nei? Amene ufuna kuine mari yekufona? Irimo mari. Handichikukumbira kufona zve 2 minutes doti vanhu vanga vakandimirira vandodzoto vari papi. Haungufona zve 2 minutes wabvisa pini? Sarike ndingofona mandise nhamba dzacho. Alright, isa pini yako. Pini yacho ndiani? Inogona kuzondoloka futi. Haimboloki. Kuti ndingogara ndisingoziva zvakangonaka futi. 1000. Alright. Hello? Ndisinyasozonyatsodaidza pananga pane tunhu izi. Panikoenda apa pananga pane tunhu. Hello? Manzikire papi? Pane gomu, pane chibooster. Mandarisa kuti chiri papi? Ndiri kuona zvimamiti zviri apa. Muri pamuchechepe? Koma kuende piko nefoni yangu. Kuende foni. Iwe unombana wangu ndidzo dzinogadzirwa shuga. Unozona andikambozvibelieve my first days. Zviti dzinotsengwa na chipire ndo shuga. Ngai mazona chamwe shuga kene. Chamwe shuga yakanda. Kana mwati ndakarima mndara ndakatopotaura vanhu ndikati kampani kange kanozika Hullets wakaziva zvikampani wanga kampani ke Hullets ke shuga yaka. Kakusa nzimbe. Karonditsvaga. Nditsvaga. Ishuga pachayo inotapirisa. Inapitapi anhari kumbe. Karanzoka rwapo kona. EMG dawa. Achiro isimbuta nosara iwe. My drugs jenda. Dzinongofemeri konga hashe kadzi. Ukandabirwa foni yangu kani wewe foni yangu yaenda kandibatsira iwo. Ndibatsira ni foni yangu. Iwe. Ukandabirwa foni redo ndibatsirewo kani. Foni. Hanzi foni asi fesa darika parwa ranzo. Ndibatsirewo. Zvakangodaro